Advocate Nelson Chamisa vauya vachiataka aiwa vatungamiri aiwa venyika yeZimbabwe vamuri kuona panguva inoi aiwa vari kuda in unconstitutional term extension, achivaudza kuti aiwa kutungamira aiwa kusiya legacy. Imimi zvamuripo pakutungamira muri kumbosiyei? Chii chinhu chiri remarkable chamaita chekuti kunyange zvikanzi nhasi mati d kana kuti masiya aiwa vanorangarira kuti aiwa ninge akaita chakati. Saka pana mashoko andokuti subscribe or like or turn the bell icon. Timida paendo ari Nelson Chamisa anobuda achiposta this picture raMartin Luther King uyabuda nyora achiti to lead is to leave a legacy. To lead and live with love is the legacy of great leadership. Martin Luther King's legacy is a lifetime of breaking the chains of oppression and the yoke of injustice. The fight for a better world continues. Rest in power, Martin Luther King Jr. #lead and live. #Martin Luther King Day 2025. Mashoko anobuda toka panapa ari kubva Nelson Chamisa achiti aiwa vakomana kana tichirarama kuda sei we must live in peace and love, kuti tigoziya aiwa a remarkable legacy yekuti kunyangwe kukazoya nations akaita sei people they really know kuti aiwa pane munhu akati akambotungamira zvakadai. Vanobva tichiona vakomana vachizama kuextenda aiwa their rule. Tiri kuona kuti aiwa ndo inotokwa kwese kwese munyika yeZimbabwe, kungava kumusika, kungava mumashopu kana pai. Vanhu vari kungotaura pamusoro pe-this unconstitutional term extension vachiti aiwa kasi munyika yeZimbabwe tava vashoma kai kana zvimani vanhu vari incompetent vangatadza aiwa kuteka over the power kana kusucceda. Vachiva vachiresista vachiti aiwa yes vaikwanisa kudeserve this term extension, but noda kwekuti hapana chinhu chiri significant chiri kuoneka kuti they are providing services. We cannot guarantee them kana kuvaendorsa kuti aiwa varane for another term. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.